vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Hey, kochiko chinomboitika nevanhu vekuNigeria, maconfessions achoka anotyisa. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune vamwe mukoma vedu. Message yavo yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Mukoma, ndinorangarira kuti this was soon after lockdown, paya zvinhu pazvakatanga kuvhurika. Ndakamhanya zvangu kuclicks, pane zvandainge ndichida, izvo zvandainge ndatumwa namadam. Ndakati ndaenda kuclicks kuya saka tainge tiri muqueue apa madam vakangoita zvokungondijuma nekuti kwaiva neumwe muchinda uyo ainge aunza motikari yake, saka inini ndinoitawo zvekukanika motikari. Madam pavakati ndinokumbirawo kuti munge muchienda unonditengerawo something kuclicks, I still remember kuti musi wacho iwoyo ndainge ndaenda kunovatengera blower vachiti varida kugadzira musoro wavo. Saka ndakabva ndangotora imwe motikari nemaworksuit angu ndokubva ndaenda zvangu ndikaenda ndikanovatengera blower riya. Zvino takati tiri muqueue mukoma Nashi takamira, paiva nevamwe varume avo vainge vari kumashure kwangu. Varume ava vainge vachitaura zvavo nerurimi rwavo, ndikatonzwa kutoti vanhu ava zveshuwa vanobva kuNigeria. Takati tichingonopedza kutenga, but ndakaona kuti pane umwe wacho ainge achinditarisa, and matarisiro acho awo ainge achindiita, it was just too much. Zvezvekuti munhu uyu aingoti kana ndikatarisa kusaidi obva anditarisa, ndikatarisa kusaidi obva anditarisa. Ndakazoti ndapedza kutenga pandainge ndava kutoenda kumotikari kwangu because tainge tiri pamall, then ndokubva azondidana. Paakandidana paya akabva azondibvunza kuti ndinoita zvemechanics here. Ndikabva ndamuudza kuti yes, ndinoita zvemechanics. Iye akabva azoti kwandiri aiva nekamwe kamotikari kake ako kaainge akabva mukutenga, saka ainge achida kuti kamotikari aka kange kachigadzirwa. Akati inini ndaikwanisa kuzomuchaja mari. Ndikati aiwa, handikakwanisi kuchaja motikari yekuti ndinenge ndisingaioni, ndinofanira kuti nditange ndaiona ndoteerera motikari then ndozokuudza kuti zvii zvinenge zvichida kugadziriswa pamotikari iyoyo. Akabva azotora mafone numbers angu pasina kana nguva, ende ndinoda kungotenda Mwari mukoma because day raakati ainge achiunza motikari yacho kumba, inini ndainge ndisiko kumba. Saka akabva ati no, iwewe chiuya kumba kwangu. Ndikabva ndazotanga kugadzira motikari yaiya ndichienda kumba kwake. Ndaita zvekuenda kumba kwake, pangu pamba haana kana kumbogara akapasvika. Saka taizoti paya ndichigadzira zvangu motikari tichiita nyaya, ndipo paakangotanga kungosuggesta zvimwe zvinhu zvainge zviri fani. Akati vanhu vekuzimu munogarira maoko imimi. Ndikati ko tinogogarira maoko sei? Zvikanzi munofarira kushanda zveya zvekurakidza vanhu kuti you are hard workers, you must become smart workers. Mukunotaura paya ndichitoti zvimwe kudai ndikutopiwa mabusiness ideas ane musoro. Iye akabva ati ndine umwe muchinda wangu uyu, he is always looking for women. Saka kubva paakangonditi he is always looking for women, immediately ndakabva ndatanga kutofungawo hama dzangu nehama dzamadhamu, vana mainini vainge vatoriwo pakutongotsvakawo mabasa. Ndikati I have some people, some women that I can give you. Paya mukoma tava kutoorganiza. Ndakatobva ndatoudza ivo madhamu kuti vanozotaurayi nanhingi vari kuti vari kuda mabasa. Saka ndakabva ndamuti vanhu ava saka vanenge vachishanda kupi? Ndipo paakabva azonditi saka iwewe chinzwa zvatinenge tichiita ndezvekuti iwewe every female yaunondipa inini ndinenge ndichikupa 15,000. Mukoma munoziva hana yangu yakarova. Ndikati for every woman anenge achidiwa kuti ange achizoshanda semusikana webasa ndinenge ndichipiwa 15,000 rands. Ndikati 15,000 rands kungoita agent anotsvakira vanhu mabasa, there is something that is just funny. Mukoma ndakazodzokera zvangu kumba. Vakadziwo sometimes kana pakangogara pataurwa mari, mukadzi akabva atoti zvinoreva kuti tikangotsvaka vanhu 10 i150, tikangogara tangowana vanhu 10 tobva tatodzokera kumusha tototanga kabusiness kake, tobva tatotanga kabusiness kedu. But inini manje ndaitonzwa kuti feeling yandainge ndiinayo, there was just something, this thing was too good to be true.
dhiri riya remukoma rakati richirongwa zvekuti ndakatoti kuna madhamu, isusu ngatichitorai mainini paiva nevamwe mainini avo vainge vari kumusha, ndokubva tatovaudza kuti mainini uyai kuno because you are the first one watiri kuda kuti ange achizowana basa, because apa paitaurwa zvevanhu vane mari dzavo. Mukomana muchinda uya ndakabva ndazomuudza, ndakangoita zvekungotesta zvezvo zvekuti toda kunyatsokuona kuti vanhu ava vaanenge achiti ari kuda kuzotsvakira mabasa as mamaid achindipa mari iyoyo, vanhu ava iye anenge achizovaendesa kupi. Ndakabva ndamuudza kuti I have found 5 girls. Akabva andibvunza kuti alright, these 5 girls vanobva kupi? Ndikabva ndati pavasikana ava pane 4 vanobva kuZim ne1 muSouth African. Akabva ati no, remove that South African, I do not want to hear about here. Ndikabva ndati alright, I will call you back. Ndikabva ndaita sekunge ndainge ndichingotaura nevanhu, ndikabva ndati yeah, I have found 1 girl but she is from Mozambique. Akabva ati yeah, Mozambique is very good, it is very good, we can work with that. I do not want to work with anyone that is local. Akabva ati vanhu ava vane mapassport here. Ndikati munongozivawo kuti munhu kuti unzi wawana basa unototi passport unayo. Ndikabva ndati vose vane mapassport. Akati if they have passport it is not going to work, look for another ones. Ndikati what do you mean iwewe, what do you want people who have aslam or with passport? Akabva ati no aslam, no passport, nothing. Ndikati kunyangwe ID here munhu anofanira kungova munhu asina chainacho. Akati yes, these people with papers I do not want them, there is too much trouble with these people because they want a lot of money. Ndikati zvimwe kuda munhu uyu sezvo iye achizowanawo mari yakati wandei neho agent waanoita, it is far much better kuti ndingomuudza kuti ndawana vanhu vasina mapepa. Ndakabva ndazomucontacta, it was late apa ndainge ndatowana madam, ndakaswera ndichingotaura naye throughout the day. Later on manje madam ndipo pandakazoti muchinda uyu tofanira kutanga tambomunzwisisa kuti mhezi dzake dzakamira sei tisati tatumira mainini kwa ari muchinda uyu, because maybe munhu anotokidnepa vanhu. And I was right mukomanashi. Takati tamuudza paya kuti tine vanhu vatawana, vanhu ava vose havana mapepa. Saka madam namainini vakabva vazoedwa muWhatsApp group maya vakangoisa mamwe maGB, then ndokubva vacreata mamwe mafake WhatsApp, ndokubva vapinda muya. Tikabva tatanga kutaura. Now tainge tava 7, 5 vakadzi ava, but vakadzi ava vainge vangori mudzimai wangu namainini, then vakacreata mamwe maWhatsApp enhema with the same phone, then inini naye muchinda uyu ndokubva tatanga kutaura paipai. Tichitaura iye ainge achitaura neni kuinbox kwangu achinditi taura zvakati, uyo do you think kuti we can hire here, uyo ari kutange akangwarisa. Ende zvose zvainge zvichiitika tainge tichitongoona. Madam vega vakabva vataura kuti pano apa pari very fishy. Saka kuinbox kwangu akabva azoti vasikana ava zvandiri kuda kuti iwewe unge uchizoita ndezvekuti ndichakupa mari ndisati ndakupa mari yako, how much is it going to be? Ndikabva ndati handiti you said that it is going to be 15 per person, saka how much is it going to be? Iye akabva azonditi alright, I will give you, but it is a lot of money, I will give you half this week, then after some weeks I will give you the second half. Ndikati alright, it is fine. Akabva ati ndichakupa mari, kana ndakupa mari ndikuda kuti iwewe unge uchizovatsvakira pekugara, ende iwewe unofanira kuti unge uchizova manager vasikana ava kuzosvika vazotorwa nevarungu vavo. Mukuzonotaura mukoma akabva azochinja, akabva ati no, I have this other brother of mine, he has a place, this place it is very safe. Saka iwewe I do not want you to tell these people kuti kwavari kunogara kumba ikoko vanenge vakamirira kuzotsvakirwa basa. Vanofanira kungofungidzira kuti kwavari kunogara ikoko vanenge vachitoshanda, they will be doing their duties, but vanenge vakamirira time yavo. Kana time yavo yazokwana manje one by one ndo pavanenge vachiuya vachizotorwa nevarungu vavo. Mukoma takabva tatoona kuti iyi yainge ichiitika apapa inofanira kuti human
takabva taona kuti yainge ichiitika apa inenge yainge itongori human trafficking yaiitwa nemuchinda uyu. Kana isiri human trafficking, maybe izvozvo zvemarituals zvekuti vanhu vanozotorerwa mabody parts apo. Mukoma ndakangobuda mugurupu riya akabva anditi, why have you left the group, why have you left the group? Ndikati my friend, this thing of yours I do not understand it. Muchinda uya ndokubva atondibloka. Saka paakandibloka mangwana acho makuseni ndikabva ndatongoona kuti zvezvo zvinoita WhatsApp kana ichirakidza kuti namba dzacho hadzisipo paWhatsApp, inenge yava kungoti invite, chingoti invite. Ndakatombozama kudhaila namba dzacho kuti tinge tichiona kuti namba dzake dzichiri kupinda here muchinda uyu, but dzainge dzava kusatopinda zvachose. Mukomanashi, vanhu ava vari very dangerous, zvisingaiti mukoma, vari very dangerous. Ende ndinotonzwira tsitsi maybe kana kuri kunzi muchinda uyu kana akambosangana nevamwewo vanhukadzi vanenge vari desperate vachitsvakawo mabasa iwawawa ekuti munhu unenge uchishanda as a maid. Zvimwe kuda munhu anenge akatotrafikiwa izvezvizvi, munhu achitongoitiswa zvekuti ange achimanikidzwa kutengesa muviri wake. Saka vanhu vanofanira kuva very careful. Ende mari ndo imwe inozokonzeresa kuti usazova careful, because ipapo inini namadam tainge tatozviudza kuti tikangotsvaka 10 girls tatoita mari. But I just want to thank God kuti ndakazongobatwa nepfungwa idzodzo dzekuti but muchinda uyu, how come he wants to give me such a huge sum of money kuti ndingomutsvakira chete mamaid chete. It was very suspicious to me. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi 15,000 per person. Zvinoreva kuti vanhu ava maybe vanotoita zvezvekuba vanhu vachivaendesa kunyika dzakasiyana-siyana, unoita slave ikoko. Ko vana vako manje izvo unenge wakabvawo kuzimu uchiti ndikuya kuzotsvakawo basa kuno kuSouth Africa. Vana vanenge vachingoti amai vakarovera kujoni, maybe amai vari kutoshanda somewhere as a slave. Zvakangoma hazvo vedwe. Kana uine any experience, please come to my inbox. Tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi, hello mukomanashi, please post my own story and hide my age as well as my identity. Inini ndiri mukadzi anogara muHarare munzvimbo inonzi Greystone, asi ndisati ndava kugara uku ndaigara kuGlenorchy pamasimbi, apo ndaiita zvekuruka musoro. Pakuruka apa ndainge ndiine imwe client yangu uyo ainge achigara kuGreystone. Mukomanashi, mukadzi uyu aiita kundifonera kana oda kurukwa ndomurukira kumba kwake. Munhu aisada kuuya kuzorukwa kumasaloon, so ndakazoenda one day kunomuruka ndikamupedza. Ndakazomupedza kunze kwainge kwatosviba, ainge atova manheru zvekuti munoziva kuti sekuno transport na7 hauiwani, inenge yava kunetsa. So pakufamba apa ndipo pandakapfimbwa nemurume wake. Hazvina kunditorera maminutes kuti ndinge ndichimubvuma mukoma, nekuti murume wacho ainge aine mari yakawandisisa, plus kuchivawo kalife kari ball, nekuti vana vavo vainge vachitodzidza kuUK. Saka takadanana, ende pakaita time yekuti mukadzi uyu ainge achienda kuUK kuvana vake. Saka aiti kana akasiya murume wake ari muno ari ega, zvinova zvinhu zvekuti zvakabva zvazondipa mukana wekuti ndinge ndichisara naye. So ndikati iye asipo, ndini ndaibva ndazotoita amai vepamba. Ndakabva ndati chiregedzai ndinge ndichibva ndamutorera murume uyu. So ndakazoenda kun'anga mukomanashi. Ndakaenda kun'anga mushure mekunge ndangosangana nayo pasocial media. Ndakati ndazoenda kuya ndokubva tazosangana. N'anga iyi yakati zvinhu zvidikisa kwandiri, chienda unotora mapens emukadzi uyu wobva wazouya nawo pano. Mukoma, ndakabva kuChipinge kuya ndokubva ndazodzoka kuHarare. Ndakatoita vekutokumbira mari baba ava yekuti ndinge ndichishandisa as transport, but ivo havana kuzviziva kuti ndainge ndichiishandisei mari iyi, but yainge itori mari yetransport zvekare nemari iyo yandainge ndanzi ndiyo yainge ichidiwa mudare. Ndakazouya kuno kuGreystone kwava kuba mapens acho, because ndo pandaive ndava
kutogara hangu, nekuti mukadzi uyu aiti akaenda kuuk aitoita mamonths at least 6 months ariko kuuk kuya. Ndakazotora mapens ndokubva ndazodzokera kuchipinge nawo ndikagadzirirwa mushonga wacho wekuti ndinge ndichitora murume wake, then murume uyu ange achizova wangu. Ndakanzi paunenge uri kumamonthly periods ako unotora mapenti awa andagadzira, mapenti emukadzi uyu wandainge ndichida kutorera murume wake. Inini ndobva ndazomapfeka, asi inini nemukadzi uyu mukoma taisapfekerana zvachose because inini ndiri munhu mutete, apa mukadzi uyu ainge ari munhu mugiant. Zvandaita mukoma ndezvekuti ndaiti paya pandinenge ndiri kumaperiods ndikatora zvipfeko zvake zviya zvainge zvakagadzirwa nen'anga, ndaibva ndaita zvekusunga kudai kuitira kuti penti racho rikwanise kundikwana sezvo inini ndiri slender. So ndaizoti kana ndapedza mamonthly periods ndaibva ndatora chipfeko cheche ndobva ndanyatsokuchiwacha zvokuti iye aisamboona kuti what was going on. Saka mukadzi uyu akazoti adzoka akazotanga kuenda kumaperiods kumwedzi kasingaperi kusvika zvinhu izvi mukoma zvazomuuraya. Saka pakafa mukadzi uyu ndipo pandakazotanga kugara nemurume uyu kuno kuGreystone, asi pakutanga murume akaramba akati it was too early kuti tinge tichigara tose. Akabva ati ndava kukulojera for the meantime but ndichapota ndichiuya ikoko. So ndakabva ndatsvaka full house kuCraneborn. Rimwe day ainge ari manheru ndokubva azouya kusleep over. Takati takarara pakati pausiku ndakapepuka ndikanzwa kuti painge paine chinhu chainge chichitonhora chirimo mumagumbeze. Ndakamuka ndikavhura mablankets ndikabva ndaona kuti ndainge ndakatorara nechiskeleton mabhonzo. Pandakamuka skeleton iya mukoma yakabva yatanga kumera mazinyama. Mukoma nashi chiskeleton ichi chakamera mazinyama kuita mukadzi uyo wandakaurayisa, kureva kuti pandakati murume ainge auya ainge asiri murume asi chainge chitori chipoko chemukadzi uyu chainge chakapfeka face yemurume wake. So ndakabva ndazofonera sekuru vaya makuseniseni ndichivaudza zvainge zvaitika. N'anga iya yekundipa mushonga ivo vakati handichazivi kuti chii chakaitika, asi mushonga wandakakupa iwo wainge usiri mushonga wekuti unge uchiuraya mukadzi iyeko. Iwewo pawakaona kuti mukadzi uyu wamuuraya wakadii kudzoka kuno kudare takakuchenura iye asati atanga kukupfukira, because kana atotanga kukupfukira inini kudare kwangu handichakwanise kukubatsira because iwewo waifanira kudzoka kwandiri mushure mekunge waona kuti mukadzi uyu wamuuraya. Vakapopota mukoma nashi. Mavoice note acho ndakatombomachengeta but akazongonyangarika ndingadai ndatokupai mavoice note acho. So ivo vakati ini handichazvigoni, ko wadii wambotsvaka imwe n'anga? Ndikati zvino n'anga dzekumozambique naisekuru iko kumozambique kwacho ndisina kana hama. Vakabva vati ndichakutsvakira imwe n'anga yekumozambique. Sekuru vaya vandainge ndapiwa vakabva vati tsvaka mari very fast unge uchiuya kuno kumozambique. Ndakaenda kumozambique kune imwe nzvimbo inonzi Tete ndikabva ndazonopiwa bhodhoro. Ndakapiwa bhodhoro iri mukoma nashi ndikabva ndanzi kuti iwewe zvinhu zvako zvinge zvichikufambira unofanira kuti unge uchizoisa mwana wako mubhodhoro kuita kuti usazorondwa nechipoko chemukadzi uyo wawakauraya. Saka ndakabva ndazopiwa bhodhoro ndikabva ndanzi chidana zita remwana wako usina chawakapfeka. Ndokubva ndazobvisa hembe dzandainge ndakapfeka mudare imomo ndikabva ndatanga kudanidzira zita remwana wangu ndichidana zita remwana wangu, asi mwana wangu mukoma akabva aramba kuapia mubhodhoro. Ndakazopiwa mafuta. Saka ndakabva ndazonzi paunodzokera kumba kwako unofanira kuti unge uchiudza amai vako avo vanogara nemwana wako kuti mwana ange achimbouya kuHarare for 1 month. Unongoita sekunge wasuwa mwana wako, then kana mwana auya unofanira kuti mwana uyu paanenge akarara chitora mafuta awa. Ndakabva ndazopiwa kamwe kabhodhoro kadiki diki tuya tumabhodhoro tunoshandiswa nevanhu vanoda laki. Ndikabva ndanzi ndinopota ndichidonhedzera 1 drop pauma pake kwe 1 month each and every day kusvika mafuta aya
apera. Izvi ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizviita kwemwedzi wose mukomanashe. Kana ndapedza kuita zvinhu izvi kwe1 month, then mwana wangu uyu ndaifanira kuti ndinge ndichizopinda naye mutauni ndobva ndazomutengera zvese zvaanoda, kumuspoila. Handaifanira kuti ndinge ndichizodzoka naye kumba, aifanira kuti ange achizodzokera kumusha. Ende zvose izvi mukoma ndaifanira kuzviita pasina kana any suspicion inenge ichizoreizeka. Mukomanashe ndakaita saizvozvo, hapana chandakasiya. Ndakabva ndaudza munun'una wangu ndikabva ndati mainini ndashuwa mwana wangu, chimbondivigiraiwo mwana wangu wedu we. Mwana achisvika mukomanashe kuno kuHarare, ndakabva ndatanga kuti pose paya paya apo patinenge takarara, inini ndairara nemunun'una wangu pamubhedha, mwana anenge akarara pasi. Ndaimuka paya pandinenge ndaona kuti munun'una wangu akurirwa zvino nehope, ndobva ndatanga kumudira mafuta. Ndaimudira mafuta pahuma pake apa, then ndobva ndadzokera pamubhedha ndobva ndarara kusvika mwedzi wapera. Mwedzi wakati wapera ndokubva ndangovati gezai tiende mutauni. Ndokubva taswera tiri mutauni, ndikabva ndaita sekunge ndareceiva phone call, ndikabva ndati kuti tidzokere kumba hazvichatoiti because ndava kutomboenda kunohodha somewhere. Then ndokubva ndatovakwidza bhazi vakabva vadzokera kumusha. Mwana achingosvika kumusha akangoti ndiri kunzwa dzungu, ndiye Sarai. Inini ndakabva ndaudzwa kuti pandinoenda kurufu rwemwana wangu ndaifanira kuti ndinge ndichizoshandisa zvekare mamwe mafuta awo andainge ndakanzi ndinofanira kumaputira nechipfeko chemukadzi uyo wandakaurayisa. Saka chipfeko chake ndainge ndakangochiviga, then chipfeko cheche ndo chandakanzi ndicho chandinoshandisa kuputira mamwe mafuta acho awo andakanzi ndaifanira kuzomashandisa mushure mekunge mwana wangu ashayika. So ndakanzi kana ndazosvika padhuze nepamba ndaifanira kudira oiri inenge yasara. Ndaifanira kuzotora chibhodhoro chiya ndobva ndazodira mafuta aya mumaoko angu, then imwe yacho ndaifanira kuti ndinge ndichizoidira mumakumbo angu. Ndakati ndaburuka bhazi mukoma ndikabva ndazoita saizvozvo. Ndakatosvikawo pamba, kwava kutotanga kutochema mwana wangu akazoti avigwa, kwava kudzokera hangu kuno kuHarare. Sekuru vakati zvako zvaita, wava kurarama zvakanaka. Ndakazoti ndichinotarisa mubhodhoro ndokubva ndaona kuti mubhodhoro umu mainge musina mwana wangu wekufa, mainge muina amai vangu nasisi vangu. Ndakabvunza kuti nai sekuru, saka zviri kufamba sei? Ndakabva ndanzi zviripo ndezvekuti mweya wemunhu uyu wakanyanyisa kusimba, saka kuti tinge tichiburitsa amai vako mubhodhoro umu tinge tichizopinza mweya wemwana wako wekufa, pari kutodiwa at least $3,000 plus transport. Sekuru vaya vekuChipinge ivo vane timu yavo yavanofamba nayo. Apa timu yacho mukoma ine vanhu vakawanda, mari yacho yakawandisisa, hakuna kwandinokwanisa kuiwana. $3,000 plus transport yekubva kuZim tichienda kuMozambique, it is too much. Mari yacho handina, yakawandisisa. Ndiri kutotsvakawo help kuti kana paine anokwanisa kuzvigona ange achindibatsirawo. Hanzi kana ndikasazviita nekukasika, amai vangu ndivo vachatanga kufa kuzotevera munun'una wangu. Please ndibatsireiwo. Murume ndichiri kugara naye anondida zvekurevesa mukoma, but iye haasi kuzviziva kuti ndo mastresses awa andiinawo, kana nhumbu iri kutoramba kutobata because of these stresses. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, hanzi ndinogara kuGreystone. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi ndine chibhodhoro chandakapiwa. Mubhodhoro umu maifanira kuapia mwana wangu wekufa, but mava kuapia amai nemunun'una wangu. Zvese izvi ndakazviita kuti ndisaramba ndichimukirwa chipoko nemukadzi uyo wandakaurayisa. Zvakangoma hazvo vedu we.